kunza akaurayiwa nemabhinya. Yo mabhinya ari kuita mari kane kuuraya zvidhakwa. Wazi vari kutora diamond, gold, emeralds nechifuti chiri kutorwa makwazi. Mukutaura nezve. Ndinotaura kuti kutaura nezvemunhu akaurayiwa nemabhinya. Imi makutaura ndo zvandiri kutaura kuti mabhinya ari kuita mari yakawanda kudarika vanhu vese. Mabhinya ari kucheka vanhu achitora diamond, gold nemaiko gold rachona. Ani munhu ane maminerals here mumwiri make. Munhu ane maminerals kazvicherwa izvi. But munhu ane maminerals munyama. Zvimbori paiko maminerals? Ambori paiko? Ari mabhonzo ari paiko maminerals aya? Mumongo here mumusoro? Ambori paiko? Maminerals ari kutaurwa asi wamuri kufunga aya. Hauzi. Munhu ana maminerals amuri kutaura iwayo. Maminerals anenge achitaurwa ndiye anosimbisa mabhonzo ako. Munhu anoita kuti bhodhi yako igare iri right. Kuti zvamuri kutaura izvi zvakaita sana potassium, calcium. Wakundivhara nechirungu hausuda ndiite bhinya. Iwe ndokona kusacrifice ndikanzwa maminerals madiamond achanowanika pamunhu maminerals anowanika kugumbo. Ndinocheka munhu ashota iron. Ndopati yezvinhu zvese izvozvo zvinoningirika. Ndezvimwe futi zvinonzi munhu iron. Ndopanenge pakanzi munhu akaurayiwa akatorwa iron. Inotodhura. Transporter ningirikeni inoisa oxygen muropa remunhu. Udandivhara nekunyepa kudzidza. Iwe mabhinya ari kuuraya vanhu vachitora diamond negold. Mazati kudzidza kwakanaka kuti zvamuri kutaura. Iwe wakuda ndiridofo ndakafura maticha nenda ndora inga ichipera. Urutya ndinoita bhinya ndikauraya vanhu ndichitora maminerals. Munhu ane maminerals. Nga yapera usura nditore maminerals pamunhu. Idzi n'anga dzamuri kutongozinzwa nezvadzo kuti zvamuri. N'anga dzoita mari nemaminerals emunhu. Hamuna maminerals.